pane kanyeka ndanzwa paFacebook ndakusangana nako kaFacebook mudhara kumberengo ari kurwara, mudhara ari kutsvagirwa hama dzake. Do you know what? Zvinoitika in life here ndezvekuti vanhu tinoenda kunyika dziri kunze, zvinhu zvinotiitira sezviri tifambira tobva takangana hama dzedu, tokangana even nevana vedu, tokangana vana mai vakatibereka nana baba vakatibereka, tovakangana nenyaya yemafaro, nyaya zvinonakidza, of which it's a very very bad thing, you know. Because imagine at this moment mudhara utsvagirwa hama dzake, he's been here there's something for 25 years ari muno, not even a phone call, not even a message akasenda back home, of which is a very bad thing, you know. Now he's sick, very sick, arikutadza kumuka. Now those people vaidadira, they have to attend to him, vanofanira kumubatsira. Actually I can't say vanofanira kumubatsira, he's expecting help from them because he hama yavo, of which, guys, to be honest, I know munoziva kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Hama dziri very important. We should keep in contact with them nguva dzakawandisa, and we should talk to them more often, send messages and kunzwa kuti vari sei. Kuenda diaspora or in the summer does not mean that's the word, you know, you have a air call, yes, and no, it's not like that. You should keep helping hama dzako, keep being there for them, you know, because iropa rako, and ropa iri ndo richakuviga, ndo richange rinewe. So guys, let's learn a lesson from this incident yakaitika nemudhara, and let's always keep in touch nehama dzedu, let's love them. I believe manzwisisa, I believe kana kuchinzi iwe wakatarisa this video at this moment hausitaura nemahama dzako, it's time for you to pick up that phone, call them, send a message. Jasungomoresa makadii. There's always a starting point in doing something. So today is your day, so it's high time that you should do it. I believe we're going to change.